pasisina kudyira uroi nekunyara nekuti zviro zvatoitika ende imi maona ivhu ratorwa zvamatoriona ivhu iro ratorwa pasisina kuchadyirawo uroi nemukunyara nekuti uri kutondoroiwa ka makadi kuti tione muhomwe menyu kana wakazoramba wainge wakuzorambawo ka inenge yaimwe chinyaya. Hai ini mambo handiri kupa statement kuti ndinyepi. Indi zvandiri kutaura izvi mambo ka. Zveti kuva ndakatovaona. Asi ndopfungwa kuti ndivabate kana kuti ndivati nditi ndione zviri muhomwe menyu kana kuti ndivaite sei vamakati handidawo katora radio ndikati aiyo ine izvozvo handingakwanisa kuti ndizviite. Asi ndakakwanisa kuti ndichenje kunomhanga nyaya yangu vakuru vemusha kuti uyai mundionerewo zvandaitirwa nasimboti kuvaona kuti ava simboti kunokura ipi pamba pangu mambo ndakavaona. Zvinoisa handirambi hangu kuti ne ndisina kuzovazunza umwe asi zvokuvaona simboti ini ndakavaona zvandinomira pamberi penyu mambo nditaura nhasi ndakavaona. Munhu akabika sadza oisa poison musadza renyu munoridya here? Handiridyi. Ngei makaregera kutaura kuti iwewe wanokora izvi uri kuda kundoriita sei ivhu rangu iro nekuti makadya kapoison imi makamuona ari kunokora ivhu zvaari kunokora ivhu makadii kuti ivhu iroro ngarisara riite chapupu chenyu. Haini chapupu changu mambo ka ndakangochiona chiri chokunodaidzwa kuti vaone izvo kuzoti ndivati nawo ka handina kuzozvikwanisa hapana uchapupuka ipapo nekuti makaona munhu ari kunokora ivhu munhu ari kubika sadza oisa poison unoridya here? Mambo nyangwe dai zviri zvozvozvo zvokuti dai ndakavabudisa muivhu momwe kuti siya ivhu nepakati chingorisa nhasi kuti zvavari kuramba nanhasika vaizongoramba futi handina kuzviita. Mami nechapupuka 1 mamu nechapupu 2 ivhu iroro harina kundoseenzeswa zvinhu zviri advantage yenyu yamakange muinayo 1 chapupu 2 ivhu iroro harina kundoseenzeswa. Ndaona pange tingangoita tavarika nekuti mosvaita shiri sekureti saka kuti wadai wangoenda kuseri kwechuru wondopedzerwa kuti vakanokorwa here zviri pairi okay kamire kuseri kwechuru ndiko but tikutaura zviri paground zvepanyama zvokuti nyangwe ani nani tichitaura tinechitaura umbowo wekuti munyatsobatika kumhanya kwekuenda kuna chairman nekuenda kwesoko kwanguri kwekuchira upenyu hwavo but chine upenyu hwacho chacho wakachisiya nekuti chairman kwanguri kunotaura kwaichi kwanguri kunotongwa but chekuti wadzirira upenyu hwavo chacho ndo chawakasiya chichienda saka ndikuona ipapapo hapana kunyatsomira nyaya yavo. Basiri pane chi mapiki nefoshoro nemugwara Piki nemugwara 2020 15 June ndoko ndakanda kusenza ukati ndikangorifera ndigara chiri wati zvinhu zvangu handizviri papa ndichatsvaga tona na pane zvakasiyiwa pamba penyu zvinhu zvasiyiwa pamba penyu hamuna kuchengetedza nekuti ngatizviise mumusoro kuti ukapuhwa chinhu kuti ndichengeterewo chinhu ukabvuma kutambira it means patoo necontract yapo kuti chinhu ichocho hachifaniri kudii kushayikwa. Kana chashayikwa contract inenge yakuti unofanira kutoti udzorere munhu chinhu chake. vanhu vasati vataura da mubvunza kuna mai imi mai kubva panokorwa tsoka dzataropafadzwa musi wa10 May wamuri kutaura kusvika yazvinezvi pane chiri kuitika here panatoropafadzwa chamungati ndinofunga ndezve haasi kumboita mwana chaiye kuti anongoti yakati 3 days avata
3 days arwara 3 days amuka Paka achangamira ndikuda kumbobvunza baba nai baba ichokwadi here zvataurwa namai kuti wakakusiyai ipapo wachimhanya kunodaidza chaimeni wachiuya nachaimeni uchisvika muripo? Hawana nini kazotoona samanisira kutoya kunzwa sungwa unokora ife katadza kuzori zvandanongera ifu ndichii kana iyi shenda kamubvunza kuti zvandandakura ifu ndenge ndikuda kurisenzeseiko oraiti ndozvandada kungopindurwa chete pamusoro ichangamiri ndinoona sekuti vanhu vanenge vari kupoterera pakatangira nyaya. Baba ava sekunzwa kwangu inini vanhu ava baba vapo vakasiya mapiki pakatora makore mapiki asati abuda pachina kudzorerwa kwavo nanhasi asati adzorerwa. Saka baba vachiramba vachienda vaipiwa chiwimbiso chekunzi tiri kumbotsvaga pari pamwe petingafungire kuti ndo pane mapiki. Ndo zvakazoita kuti ava varambe vachidzokera kumba kweavo kuti vanobvunze mapiki sezvo ava vakanga vakutiwo isusu mapiki achabhadhari nekuti tetangu kuti iwo siyapo vakanga vakushandisa kusada kudzorera seadvantage yekuti iwewe hakuna kuramba uchitinetsa. Zvinowana nhasi kana tikazvicherechedza tikatarisa tinoona kuti ava vari kuiswa saidi rekuzonobudisa kunokora kwevhu mushure mekunge vasina kuda kubhadhara mapiki emunhu. Already dai kwekurunzi vari kuti vakabhadhara mapiki emunhu wobva wazotaura zvevhu taiti pamwe avo vakauya vari nechinangowo chavo chevhu. Saka inini ndakatarisawo zvangu seni ndinoona sekuti ava vari kumhanyira kurutivi rwekuti ivo vasabhadhare mapiki emunhu nokuda kwokunokorwa kwevhu. Right. Ngatiendei kuseri kwechuto toonawo kuti pane chakashata here nekuti zvazvemushonga todzoka ngavaende kuseri kwechuto. Simukai uyai kuno. Muri dzese dziri mbiri dzekuti hadzina kuuya zvakagadzirira kuti tiende kuseri kwechuto asi wakuti dare rogona kuwapa mukana kuti wasodzoka vaendere mberi nematara. Nekuti tinoda kuti tione kuti pane uroyi here hwakaitwa potaura. Inini handina kuramba mambo wako mari ndatobudisa asi vamwe vangu ndo vati isusu hatisi kukwanisa nekuti hatina mari. Yanzi mari 20 mativi ari mairi. imi mune mari? handina 20. Mune mari? Handina. Izvozvi mune mari? Ndinoenda saibhazi kuzokesa mukaikumba chete. Hoyanani mimi wa maua. Right. Ipai chiremba mapurisa angu 20 mondopa chiremba aite dare then toona ipapo tichizoenda mberi handiti 20 ngaipuwe chiremba iripo yacho tinoda kuti tione kuti zvazvo pane kukwadzwa here kuripo. Right, endai oti chiremba mambo akumbira tambira 20 dare ripinde then tozoona kuti izvizvo nekuti tinozoenda urwere huripo zvozotivhiringidza mangwana. Chakamire muri pamberi penyu kana dhalala na muohwa ndiko maohwa taenda kuseri kwechuru kuna chiremba dendera iri nyaya yekuda kuonekwa kunzi anokorwa kana hapana tasvika kokotire wabereka kuti anoikumbira kuti muendewo ndidai musoro ndidai musoro nenyaya yekuti pakanokorwa ivhu here kuti hapana nokorwa ivhu chiremba ati taona pakanokorwa ivhu uyezve baba musha menyu ndaona hamuna kumira zvakanaka munofanira kugadzirisa musha wedu nezvotaura chiremba izvozvo mukaenda kukusana takaenda zvakare kunomwe chiremba kuna makwira akataura kuti baba ndaona makanokora asi kunokora ivhu ikoko kwanguri kushidzira
ndakairora handina chakamboshandiswa chakaita asi kwangoshidzira kuti zvandokuda zvangu zvitsoka ipapa panoita zvakawa saka zvakawedzera yano zvakasirira chekutanga makanongora here iyo handina kunongora saka vana chiremba vari vairi vese vari kunyepa aiwa itai kuti nhau tiri tifamba saka vari kunyepa here vana chiremba vari vairi vanontaura zvinhu zvatisina kuita iyo wadare kamambo ndo zvinoita wakawanda ingawani tungamire muzwa kuna vamwe muto vane zvikwambo achiramba akutozoti paapaya ngekutoti muto vari kuti handina kunogora tsoka pane zvinoitwa paivhiro nachiremba obva ashanda awo roidzoka rondoita backfire wangazodai kutoti dai wataurawo sezvamabvunza kuti makanokora here kuti ndakunokora musi kushidzira sezvitaurwa nachiremba zvazvitombori nani zvinonzwisisika tikamira ndichida kutsigira ishe zvaurikutaura awo rimwe divi rekumhangana kuti rakanokorwa ivhu chiremba taura kuti mimi mushure mekunokora ivhu mune kufamba kwamakaita muchiedza kudzirirawo kana muchida kudzorerawo kuti zvekunokora ivhu kwamborava tatongofamba but vamazopfuma zvayo zvakadai zvaichete zvichokwadi chichiedza kudzirirawo saka zviro kuti vanhu vanongoramba tinziraniyakuziva kuti chichira chiri pachena vechitokwadaiza vachitodzirira nyaya iyoyo tokanokorwa ivhu but kuna chiremba kwakumurambira asi mwatai zvichokwadi takazvida iripo mambo tamboitaura nyaya iyi payakataurwa namai ava kuti ndinenge ndiri kugeza ivhu rikanokora ndo pane ivhu rakafukidzwa ipapo chaimani akauya akaona uchapupu ishe akauya akaona uchapupu nemanokorerwa acho kuti pakaita chienzo chinenge cherokofamba jeko saka ichokwadi kuti ivhu rakanokora ukwakuvhunduka kwakuita baba unzisimbotera saka chiremba ati chipanda kuti paino aiwa nenyaya iyi chiremba ngotaura chekuti wabadaona mwakanokura ivhu asi ivhu iro radakuona kuende kwamakamboendesa noshandisa zvakaita mamuri kutoshidzira kuti zvinhu zvenyu zvamuri kuti zviuye kuvanhu vakatisabvisa zvinhu zvenyu mamuri kuwashidzira ipapa havana chawapindura zvikachitouye kunoka havana kuti hongu vandokweta asi mibvunzo yaimibvunzo kuti hatina mubvunzo vakamboita pamusoro changamwe semoni rangu aya yakangoita yoda kushidzira topaine kushidzira zvabuda pachena kunana chiremba kuti havana kunokura vaine intention yekuda kukwadza asi kushidzira avo vakada kuzvivharidzira chinhu chisipo saka ndokuona sekuti pasina nyaya yemuchangamwe asi kuchiitiko icho chekutonokora itori nyaya yekweka nekuti hauzozivi mangwana isusu taakupa protection kune mwana uyu kuti tisazonzwe chinhu chinovhiringidza mwana uyu asi baba vanofanira kuti waripire something kuna mai ava nekudare makundonokora kana wakanga wakakanganisirwa wakatorerwa zvinhu waifanira kuti waende kumakotsi woenda kudare kuti aiwa ndakatorerwa zvakati ndoda kuti ndiripire woripirwa nekuti kuzosenzesa nzira dzisina kunaka dzimwe dzinopa uroyi hunobva hwakanganisa mwana upenyu hwake hwese tauraya upenyu hwemwana iri nhau yevabereki saka ngatichione ipapo kuti wakaripe chii tisarambe kuripira kunyangadza kwawakaita mudunhu kunokora uye nekuripira kwamambo kuti hazviitwi zvekunokora ivhu reyo akachangamira ndinoona baba nekukakavara nedare kuramba zvinhu zvawakaita iye zvinowana chiremba wairi wasvika kutaura chinhu chimwe chete ini ndinofunga kuti baba wakaripira dare mombe kuna ava vanhu wakatadzira wakawakudzira
kufunga kwake tiri ipapo ndichandataura hangu zvekuti mutongo wakadai baba ava vari kuramba kunokora asi wabvuma ona chiremba wachiti mune zviro zvinyi zvakadini zvakatorwa chiremba ona zviro zvakatorwa utazokuona kunokora kwevhu hamusi kuona kuti kutamba nedare kwamuri kuita ndenge ndiri kuona sekuti sekunge marumbo chekwa chekwa mbudzi 3 kudarira mambo nembudzi 2 kuvanhu vakaitirwa izvi. Right, wamwe munoti ka mambo uchokwadi ngoroti kunokora kukwadza mwana anokwara security amataura ngeemombe mombe kudare mombe kune yawo vakakanganisika kuti hazvichazikamwa kuti mangwana zvichasvika pati muzvare asi pazonyanya kuti panitifadze ndepekuti hapana kuoneka kuti azokuwadza asi sekuru vanofanira kubvisa mbudzi 2 dzinoenda kudare ozoita makosi amai avo nembudzi imwe chete pamusoro pemakosi avo emari yavo mahara adanoiti nemafambiro avo aokohwa mbudzi kudzimbiri kuna mavo. semora zvabontaura nemutonga kuti mbiri kudare kuti 3 kuna vakanokorwa ndinodzosera makosti avo nekuti ndikuone pavo pacho vatori neukama panawo asi nenyaya bedzi kuti ukakawadzana nenyaya yezvishandiso zvisina kuzochengetedzeka kwakaitawo vasina kuchengetedza zvose kushamawo ndokwanga kusvika kushinidzirana kubati vane ukama wane. Right. Munobvisa mbudzi 2 nemakosi enyu ichi ya ndingangoti nini kutogara kwandakaita panapa kubva musi wafuwa ndaifanira edare makosi edare ndakatinoverengwa ere yemupurisa takatanga kubvisa $60 yekuti munhu azoenda kunosunga uko tichibva tabvisa mari kutanda chinhenga tichibva tazobvisa mari yebhazi $7 kuuya $7 kudzoka kumunhu akauya nenyaya kunuko tobva tazobvisa iyo yatabvisa nhasi panapa $10 ne$20 yatabvisa uko seri kwechiuru. Saka munobvisa $100 nembudzi 2 kudzorera kuna wavo mobvisa mbudzi 2 kudare munozvibvisa rini? Kuzvinzwa handina kuti kuzvitikana nazvo handikwanisi kuzviwana patatotsvaka tokusungai here kuti mubvise tototi patatoti motitogara apa tokuisai cheni nekuti kana dare riri kutonga riri kuona kuti panyangadzwa tirigadzirise tosunga hedu saka gara endai kumashuru taura tidzo zvinobviswa rini? August, tokupai August 30 kuti munge mabvisa. Musakabvisa uchazoona mombe dzakuya kutorwa nenhau yembudzi. Murunzwa here? Ndirunzwa nguva. Handisi mukuru mambo. Ndirunzwa mambo. Handisi mupolitics munomu kana muHarare. Muri mukoti. Murunzwa? Ndirunzwa. Muri mukoti, muri mudare. Ndirunzwa ishe. Tinokwanisa kusungai cheni toti vana venyu tsvagai mari iyoyo tikutsunhurei mundorara kumaseo tokwanisa kuzviita. Saka mukasaratidza kuita munhu mukuru mukaita sepwere tinokubataiwo kuti sepwere. Muri kunzwa? Right. Musi wa 30 tinotarisira kuti $100
nembudzi 4 dzinge dzichiuya kuno kudare musi wa 30 August chinenge chiri chingani 30 July next year. Tongoti musi wa 1 ndo pamunoya nezvinhu pana pairi Friday. Nafunga kuti dzawo kudai mati vanobhadhara kwaishe kuza padhuze nepadhuze. Kwaishe ishe ndireni kwarumashopu anodzishanda kunyaya maroa. Okay, 100 nembudzi 2 munondoisa kwa ishe maroa muwa mabhadharira muri ikoko musi wa 31 musi wa 1 Friday mouya nembudzi 2 panapa. Musakauya nadzo musi wa 31 musazokaruka wakomanda kutuma kuti wandotora mbudzi 2 idzodzo wanezenge wakutora kana mombe 2 dzemakosti mozoona mari dzakuenda pamusoro pembudzi 2 uruzvizivisa right chitaura lokupedzisira nechikumbiro pane pamataura ndakamira vanasekuru kuti ndaivabatsirawo ndakavapawo mari yekushandise kuya kuno handine chikumbiro kwamaiswa kuna agasi tokonosemekunepaitawo kuna chachiri chikumbiro mumvangu tirikuwapa time yekuti tisazopokenetsane nawo nguva yawataura August anosvika tingori muna July taato August akusikure. Alright, ngatibude tiende.